Boy Fresh on the track. Hello people, hello Murume Zimbabwe. Welcome to Sim Reality ITV. My name is DJsparks Zimbabwe, aka Honorable Minister of Information and Publicity. We're social media. Kwa patine paine zvinenge zvichiitika zvese munozviona pa Sim Reality ITV. Kana kuti musina subscribe, please don't forget to subscribe so that anytime patino upload something brand new kana paine zvinhu zvichiitika munozviona panapa. Muzvona asi ndina baba wandinawo vari dambudziko ravo ravakasangana mukati muupenyu navakuda kuti tishete sepamwe semhuri yeZimbabwe. Mashows akadai atinomaita kuti vanhu vasaluze hope, vazive kuti matambudziko ariko asi Mwari anobatsira uyezve matambudziko hakuna dambudziko riri permanent. Saka baba wandinawo panapa ndichavakorokotedza muchirongwa then wotitaurira dambudziko ravaisangana naro mukati muupenyu. Makadi zvinhu baba? Andofara makadini? Awa, ini ndinofara. Muri Zimbabwe ngade kuziva kuti munoitwani uyezve munogara kupi? Inonzi Joseph Gomba, adwa privilege. Ndogara kuMbare Floods. Alright. Muna Marara. Right. Muri Zimbabwe mungade kuitsanangurira kuti ndiripi dambudziko ramaisangana naro? Dambudziko ndakasangana naro inini ranga riri ku spiritual wife. Ndine mukadzi wandairara naye pabonde asi ndisingazivi kuti ndada kuita ma dreams. Alright. Zvokuti zvakatanga kumanana kundorina na 19 years. Ndona 19 years kana ndatomboona musikana wacho kuti ndakatomuadmire kana ndaingoti dai atomboita mudzimai wangu andimuzvana. Saka nekufamba kwenguva ndakazoguma ndisingachamuoni mukadzi wandorara naye pabonde. Right. Maiona chichi? Ndaingoona yakaita kunge mhuka. Ndaingoona masure make umu ndotorara naye pabonde. Kuno kwanenge akaita kunge mhuka then ukuita kunge munhu? Ndasingambooni munhu ba ndaingoona masure memhuka imi, ndaingoona masure chete, masure umu chete umu. Ndaingoona mhuka yaya ndosangana naye yaya. But ingava iri mhuka type ipi? Ndasingambozoti ingava mhuka rudzii. Alright. Ndorara naye mukadzi uyoyo. Ndotoburitsa mbeu, ndotospoila zvekuti zvakanga zvakaoma. Zvaitika almost pawiki pane 7 days. But zvaitika almost 4 days per week. Alright. 4 days per week. Zvaitondirwadza singaiti. Ndaimuka ndakaita kutotesa Bruga. ndaimuka ndakaita kunonzi kutotesa bruga, ngosingatauri. Kana kubata sokuti nyakata. Right. Saka zvakazopera sei? Ndainzwa apostle munhu aliita muredio. Ndati munhu afanira kunge aine zvaanoziva munhu. Bandinomuona, ndaona vafonera. Ndobva ndatoti vatotaura direction yekwawanika kuCrembon. Ndobva ndafamba kuenda kuCrembon, wandidirector. Ndasvika ikoko ndobva wandibatsira. Ndakazati pamunamato chaiwo. Ndango wakapera within a week munamato uyu. But ndakatanga kutoona kuchinja kwezvinhu. Zvekuzvirotera zvakatopera within a week. Alright. Ndangopa munamato wangu ndabatsirwa nawo. Saka ndinodega dambudziko raminari ikati pane mamwe matambudziko maisangana mamungonerera spiritual. Papa ndine matambudziko mairi. Rimwe rekuti ndaigona kungotsikirirwa ndakarara. Ngotsikirirwa kudai. Ngotsikirirwa kuti kana kudaidzai mimi ndinemi kuti mundibatsire mimi. Ndaitadza kana kudaidzai. Alright. Kuzoti kuzviroitera kuita weti chaiyo. Andaita weti. Zvaifamba sei? Zvainyatsofamba sei paweti? Mune musingazvinzwi kuti mane weti ichi chaitika? Nyaya yeweti ndaigona kutonzwa kuona ndine wamwana wandiye ndinawo musango kana ndichifamba zvezvezvo. Ndotowatsauka paunenge wari kwatinoiti murodhi. Ndotowana pachuru kana pamiti ndoita weti yangu ipapo. But ndatozoona ndaitira weti mablanketi ese. Mablanketi ese akaita kuti nyaka takazara weti. Saka zvaitika after how long zveweti? Zveweti pane pamwe zvairwadza maibe kuti pane pamwe kuti kana ndoda kuitika pane zvinhu zvakanaka zvoda kuitika kwandiri mangwana. Handiti? Kana pane zvinhu zvakanaka zvoitika kwandiri mangwana. Ndaita weti nhasi.
zvoti ndakazoedza kuzviona panda ndi security ndakatambira mari after 3 months or 2 months. And waitozviitira weti nhasi apana munhu waitaura naye ka ndaigara ndega kana uchinge wazoenda kubasa wabva ngonyarira rako waenda kubasa unozwa kunonzi gomba payday yatokwana watoona foni yatopinda salary yese mufoni utoziva kuti waiti iya ndakaita nezero. Saka maizoti imi makaita weti zvobva zvotanga kuti pana zvinhu zvakanaka zvoda kuitika. Pane zvakanaka zvinenge zvida kuita zvaitoita kubva munhu anenge achitozviona mukombiyuta chaimo kuti munhu apakati zvakamira so ndaitoshayiwa kuti zvakamira sei. Saka ndizvo muchiri kuita mazuva ano here kana kuti zvakazopera? Zvakapera. Zvakapera. Saka dambudziko rekuti makaita weti imimi mangwana chibva dakaitika fungu yakareba sei? Weti andakapera kukura ndichikura inini ndaingoita weti handi munozvana but zvekuzotanga kuziva kuti pane zvakanaka zvinoitika kwandiri ka ndanatokura. Muchikura matoita weti zvekuti everyday ka zvekuti ndakaita weti pana zvinoitika? Waitombojamba weti wanga usingaiti mazuva ese musi wanga usingaiti weti uchikura but ini ndakazoona kuti pandakabatsirwa apa ndakazoona zvaikonzerwa nemumwe munhu mumuri pana aitozvikonzera. Saka pamaita weti mabva mauzoti maya mangwana zvangu matotogedza kuita weti vatomumira kuita weti wozogara pane zvimwe zvakanaka zvida kuitika ubva unoita futi weti unozongoona pane zvimwe zvinhu zvakanaka zvatoitika pauri so wabva kuita weti nhasi saka ndiyo weti iyai. Aiwa, I think tapanzwisisa. Saka makazobatsirwa same problem ndo makazobatsirwa na Apostle Monality. Wakandibatsira almost zvinhu zvinenge 3 nekuti kuzviwaitera nema spiritual wife nekutsikirirwa ndakarara kungorota zvope zvimwe madzikirira zvokuti ndaita kuona ndakarara mumba zvezvo ndichingobva kurara zvezvo handiti unogona kutoona kana usati kana unogona kuona kana chinenge chimubvuriso chingotendera chingofamba mumba so usingamboti munhu wacho munhu here wati chii vachangoti to ane munozvana vokuti zvapera uchingobva kurara usati wambakwa nehobheba waitobva watsikirirwa kutsikirwa zvekuti unogona kutsikirwa zvezvezvo ungasagoni kana kudaidzira kana parisaidi pako ndibatsirewo saundi yange waita zakubudisa saundi uchitambudzwa karara zvakapedzwa izvo ende zvakapedzwa ndisina kumbozvitarisira kuti zvichapera zvinhu izvi. Ndamunhu ini kana mumba chaimo mumba mangu inini mabhlanketi angu akutogara chonhuirira. Inini mudzimai wangu hamene zvaaitoona pandiri inini hamene zvaaiona pandiri zvokuti asi pari zvinezvi akutonzwisisa akutofunga kudzokerana neni mudzimai wangu asamboiti kana zvirafu zviya akutonyatsotara neni zvakanaka but zviva nibudikana nekubatsirwa panapa na Apostle Monality. Wachoti kana ukapima musikana handiti ukatanga kudanana naye paunenge wakuda kugadzira kumuroora aibva tongokuramba umubvunza kuti ko dambudziko chikonzero ndechei waita zonzwisa kuti chii hamene zvaaitoona zvakaitika almost ka2 kachi3 undakandozoona mushamwari yangu mudzimai wangu ini akabvatorwa mukadzi wangu akabvarorwa nepane nemumwe murume zvinobvamba seiko ndakanhakusiyana nazvo. Ndakazonyatsa kuona kuti inyaya yespiritual wife yanga iripo nini ndatone mwana ndatogarawo nemwana wangu ndisabatswa naApostle Monality kana mwana ndasingamubati ndasingafuna kubata mwana zvinondibata zvisingaiti. Pakaipa muri Zimbabwe ndofanira kunzwa nyaya iri panapa yekutaurwa naMudhara
ndaragomba anditi ndaragomba kuti ndo dambudziko ravaisangana naro but vakazobatsirwawo. So tinobva tichimboita mashows akaita seaya so that vanhu vanokwanisa kuwana vanhu vabatsirawo, havalose hope mukati meupenyu, vanoramba vachingobhilivha nekuti kuti anomai uya yakambonga ine dambudziko but akabatsirwa. Aiwa, ndoda kutendai mukoma nenguva yenyu yamatipo tiri paZimReality ITV tichidhiskasa nemwe dambudziko renyu, and I hope and pray kuti hapana dambudziko rinodzoka futi zvichangoramba zvakaita zvichiita, because everyone do believe kuti anodeserva upenyu hwakanaka usina mumwe munhu anenge achihuvhiringidza kana Satani anenge achihuvhiringidza, because upenyu takapiwa naMwari kuti tinge tichase tichifara. Aiwa, toda kutendai mudhara nenguva yenyu, Mwari akuitirai zvakanaka. Zvakanaka, maita basa. Aiwa, tinotenda. Thanks Mure Zimbabwe. Don't forget to subscribe ZimReality ITV so that anytime patino upload something brand new, patino upload as new one, muno notification yashuka kwamuri. Woyo.